tinoita kuti kana takupai nguva yekuti mutaure nyaya iyi, tiri kuda munhu 1 kuti tirege kurasa nguva. Kuda munhu 1 achanga akamirira kumadzimai ne1 anenge akamirira kuvarume, kana kuti munongoti munhu 1 utaura wozi dare renyu hatisida kuti rakareba. Saka tida kuti kana varume mataura dambudziko renyu, kumadzimai mataura dambudziko renyu 1-1, tinenge takuziva musoro wenyaya. Muchipinda mukati kuti mudini mubatsire. Kana mapinda mukati mabatsirwa, toda kuzonzwa futi kuti mukati macho kwambonzi chii. Unozodzoka futi pano moti pafeedback kuti mukati zvanzi chii. Saka maybe tikatanga kunana baba, kuti anenge akamirira nana baba ndiani angataura dambudziko renyu kuti tione kufamba. Ngatiti zvataura. Umeni kana marungika wana mai. Kana ndikwanisa kutaura here akamirira wana mai. Taura kwakabva. Pasoreda. Kuti kwidzei volume. Panapa kana tichitonga nyaya titongi isisu ba. Tinotonga nharaunda. Saka munhu wese ari panapa anofanirwa dambudziko renyu. Kuti kana tozoisa mutongo munhu wese anogutsikana kuti zvatongwa nesu kwete nedare. Pamusoro wedare mose. Isu inini ndakamirira kuwanasikana yekwanyandowe. Takauya pana kuti titosvike panapa. Takatanga wanasikana inini ndakatanga ndichiona dambudziko randaisangana naro. Dzimweni dzenguva ndairota usiku ndisangana nemunhu wemurume wandisingazivi. Dzimweni dzenguva ndichiona nyoka ichiuya ichinda mukadzi. Dzimweni dzenguva kana masikati kusvika kana manheru uchingonzwa kuitwa mukadzi nechinhu chausingazivi. Saka ndakauyawo kuna baba vangu ndobva ndataura dambudziko rangu. Baba, ndine dambudziko rakati. Ini ndina ndatanga manje zvoona awasikana wasati ba. Baba, ini ndine dambudziko rakati, usiku handirari. Baba wakanditi inini kuchechi kwangu handibvumi kuti ndibvumirwe kuti ndifambe ndiende kune mamwe machechi. Saka zvandichaita inini ndakufonera baba wako, baba wangu wakagara apa ndiye anogara Nyakombo. Ndiende newe ikweyo. Ndobva ndati baba, ende mufambe nechinyi nemwana nekuchechi kwangu handibvumi. Joshua takakwira bhazi, tasvika kuNyakombo. Tasvika mbuya wangu ngachiri wapenyu, baba wangu vasvika vatura, mai inini ndauya nemwana. Mwana ari kusangana nematambudziko akati. Saka so ini kuchechi kwangu handibvumirwiba kuti ndifambe nemwana uyu. Asi mwana uyu kana ado kuti afambe muchechi mangu, ndozvandinotenderwa. Saka mbuya wakati ahewa izvozvo hazviiti nekuti iwewe ndiwo mukuru, unofanirwa kutofamba nechinyi nemhuri, ndiwo unoziva zvakawanda zvemumusha. Zvikanzi aiwa inini ndauya naye kuna baba wake kuti baba wacho afambe naye. Saka baba wangu inini wane moyo weunyoro, vanzwa tsitsi. Wakati aiwa mwanangu rega ndiende newe kwatinoziva kuchechi kwanonamatira kweJerusarema. Baba wangu vatosara vaenda kugarden otema mabhanana awo, vakwira bhazi vadzokera kuno kunyanga. Ndibva ndaenda kumuprofiti nababa wangu vatasvika tapfugama. Tapfugama kudaro muprofita achingoti amen, zvikanzi ndirudo akabereka mwana wangu. Ndo wandiri kuda kuti ndikwanise kupatsanura nhau dzangu. Hatina chatakapiwa kuti vatadzokera kumba. Kusvika kumba nzi baba waenda ini vandadzokera kumba. Ndasvika futi vandataura nawo baba. Zvikanzi ini ndakakutaura kuti inini handidi zvokuenda kumachechi kana uruda, hambai kwaMutare. Wabva wandikwidza nemari yavo kuenda kwaMutare, ndosangano ravo raunopinda. Baba wangu wakandibereka inini wakagara pa. Vatasvika ikoko, vatasvika kunzi taura dambudziko rako, vandapuwa munamato, ndadzokera kumba. Ndasvika ndapfuura kuenda marondera kwandinogara. Dambudziko harinopera kutobvira moto. Ndibva ndadzokera futi. Ameno pakwaendwa nomwe munin'ina wangu apa zvikanzi kurudiwa wana baba. Baba ndobva wafonera futi baba yakuNyakombo. Uyai kuwana wenyu. Enda hawana kuramba baba wakabva wauya. Wauya kudaro, wabva wataura kuti mukoma, zvatiri kudeedzwa kunokuka, ngatiende tiringori pamwepo. Tinzwe kuti zvinenge zvirunzi. Baba wabva waramba. Takwidza gomo nababa. Mai ndiwo akazoita purani yekuti iwe musikana mudiki dzokera undoti kuna baba ndagwa. Ndokuzoya kwakaita baba. Ndo first time yangu yatakatanga kufamba nawo kuenda kune chinyi, kune rimwe sangano. Tapiwa munamato tadzokera. Dambudziko randiri kutaura irori ndane 15 years ndariziva kusvika nhasi. Hatina zororo, kurarwa masikati,
usiku, nyoka, munhu. Saka ini chakazondinesa manje, ndafamba kwandinoendawo ndiri ndega. Dambudziko riri kubva pamenyu. Musatsvage umwe mureba kunze. Dambudziko riri kubva pamenyu. Chii chiri kuitika? Tanamatawo mapostori hazvisi kupera. Saka ndibva ndazofunga ndikati wasikanai mhambai. Tinotaure futi nababa, taane makore dambudziko harisi kupera. Kana nemurume mumba machona handichagari naye ba. Akapindamo mubhedroom andorara nzi muri kufema nyoka. Ende foshuwe ndoziva kuti nyoka ichona ini ndinotoinzwa usiku. Ichitonzwa kuti kunanairwa nenyoka. Panapa ndakatsiswa nechimwe chinhu chandakatsiswa. Tabva tauya newasikana panapa kumbo. Vatauya neuyu mwana wangu uyu nehanzvadzi yangu. Vatazama kutaura nababa. Baba dambudziko harisi kupera, wana hatisi kugara mushe. Zvinhurudzii? Inini chiri kundinetsa baba ndechekuti dzimweni dzenguva ndakutorota imimi muri kutoya kutondirwisa. Kuda wandibaya nepfumo ndiri kuhope. Saka baba ndirisho kuti muri kushandiswa here kana kuti chii chiri kuitika. Kana muri kushandiswa baba ngatifambei. Mubviswe mhepo yacho iri kushandisa kuti murwise vana wenyu. Sei ndiri kurota muri kundirwisa? Sei ndiri kurota dzimwe dzenguva muchindita mukadzi? Muchitotana nevoisi kuti iwe uri kuramba kufa sei vamwe ndakauraya. Ndimi here kana kuti mune chibvuri chamakaturikwa. Ini handisi kuti muri muroyi. Asi ndiri kutaura kuti zviri kuitika zvacho ndiri kurota imi. Saka tinofanira kuti patsanurwe nhau yedu. Toziva kuti makapfekedzwa chibvuri here baba. Pana akashereketa mumusha here akakonzesa zita renyu kuti mumukire vana venyu muwashandisa. Baba wangu bva waramba. Wakati inini handina kumwe kwandinofamba. Kana muri kuda ngatiende futi kuchechi kwedu. Iyo chechi yawo iyoyi inorambidza kuti kana vana vaine matambudziko safambeba, ifamba muchechi wani. Inini ndikati kwete, kuchechi kwenyu handichaenda. Ndikaenda kwaMutare, ndikaenda kwaRusape, ndikaenda kuHarare kuNyatsimoko. Hapana chakandifambira. Dambudziko ndiroro. Mumba hachagari zvakanaka nevarume. Takutoonekwa kunge zvimwe zvinhu. Haisi nyore kuti mukadzi wenyoka. Mbobobo everyday kubva chabuda. Kusvika ridoke usiku handizivi chinhu chachona chinhu cherudzii. Hachinzi mukadzi. Hachina zororo everyday. Nyange uende pamasoicha mune muri mese pa. Uda kuti urare masikati urese utonzwa kuti ndararawo. Upenyu hwakaoma ihwohwo. 2 days tutaura nababa, baba ngatifambei tauyawo semhuri yenyu. Baba wangu akatanga kuramba. Tabva tapererwa tikati isi rambai kwaSabhuku. Vataenda kwaSabhuku Bore. Tasvika kwaSabhuku Bore, Sabhuku ati ini ndinozviziva kuti ndikaona wana waita mudungwe kudai sokuziva kuti wana wasikunyiwa. Ndakufonera mambo. Mambo bva wafonerwa. Chikanzi ngauye mangwana kuno kuna 2. Tibva tauya kuno kuna 2 zveshuwa. Mambo achizosvika mumashure wangu aine meeting yawo. Vatasvika bva vachishedza, vatataura nhau yedu, tibva tabatsirwa. Vatazosvika pamunzi alright kuti baba tiwashedze. Zvakutoda mwana baba waripo kuti nhau inyatsopatsanurwa zvakakwana. Saka ndosaka tadzoka futi padare rino rinokutendai. Susan Nyandoro. Saka baba waichaisha undiwa. Bro mukoma sinomwesa. Ndio baba wangu mimi yakundituma ndio. Wana baba mune zvekutaura here? Zita ndiani? Nyandowe Isaac. Okay. Taurei. Tinotenda pamusoro yedare, pamusoro ungano yese iri pano. Ndosaka mambonzwa pekutanga tamboita kunge tiri hururu tiri kupusa kuti tinotangira papi. Nhau zhinji iri kuvana. Nekuti inini ndiri mudiki avo vari uku kwekupedzisira ndo wakuru. Inini ndini gotwe. Saka nhau yataurwa nemusikana ichokwadi wakauya kuNyakomba, inini ndinogara kuNyakomba. Ndokubva tazofamba, takafamba zvoshuwa. Nhau yedu yaizoguma pakuti inini ndaibva ndanzi baba akabereka mwana uyo aripi. Ndobva ndati vasara kumba. Ndopataizobva tazogumira nekuti ivo vaizongoti aiwa ndiruda baba. Nekuti mimi zvandiri kubvunzai zvimwe zvacho hamusi kuzviziva. Nekuti zveshuwawo inini ndine zvimwe zvandaitobvunzwa zvandaiti apa tatichiri wadiki. Saka taibva tatogogumira ipapo, hatina kumwe kwataizomboenda. Saka matonzwa nhau yanga ichisana kunzi endai kuna baba mufambe nababa Joshua waiuya, asi taizoguma panzira.
Muri yeKwanyandowe pane imwe iri kutaurika panapa iyi, pane ada kuwedzera here kana kuti zviri kutaurwa izvi ndezvechokwadi here kuvakadzi? Rimika muri kuitwa vakadzi nemasikati nemasikati. Akangoita mumwe anokwanisa kutsimira nezvitaurwa nyaya yataurwa nasikwangu izvi chokwadi. Hatina kuvaroba mudzimbo zvokuti senini unochiri kushandiswa negondwayo mumba macho. Murume hakuoni kunga uri mukadzi. Murume anotombotiza umboenda wozodzoka kuitawo mwana. Ndikaita mwana afa, ndikaita mwana afa, ndikaita nhumbu yabva, ndikadai yabva, ufambe unzi baba wako aripo, wabereka wakaubereka baba wako aripo. Pese panopfugama kana kumasoro kana paimwe kubvunza baba wako aripo. Zita ndiani? Ndishila Nyandowe. shida. Zvakanaka. Wakomana vana vari kusangana here nematambudziko aya? Pamusoro peda dambudziko ndiro rimwe chete iro ratongosangana naro. Kuvarume kwachona zvimweni pandiro kushanda totongonzi pandoda kungoshandira ndotongonzi ndakapiwa mukadzi. Taisumudze Ndinotomboruta dzimwe nguva ndichirara nemunhu asi zvinotongogumira machemo panozotongotone mukadzi hapasisei. Zvimwe nguva zvinogubata totongodzima magetsi tokuti hapana kupambata. Dambudziko rongonzi mumusha imomo kakuri. hamuna munhu wamunomboona anokuira. Handina mumwe munhu anomboona. Unotorota munhu wandaitomboona kana mashuwa kana tomboya kana semudzimai. Kana mumwe wavo Mai makafirwa naunonga nini? Unongo wakawanda 5. pamusoro wedaro inenge akutaura ndakungoda kubatadza zvinhu zvacho zvese. Isusu mumusha medu takakura zvechokwadi iri mhuri yakakura, asi mafambiro ataakuita izvezvi hapana chiri kufamba. Vana vari kungochema, isusu wacho chatinobatawo nemaoko tichibuda hachibudi. Saka izvozvo zvatiremera mumusha Manyandowe. Asi kana muri kumbofambawo muri kunzwa kuti chii? Zita ndiani? Edinakam. Muri kumbonzwa kuti chiwo kana muchifamba? Kana tichifamba vanenge vachitaura kuti mune ushereketwa mumusha medu. Wasi ushereketwa kwacho ubude pachena, hausi kubuda pachena, asi tiri kuti ngatibatane tifambe. Pambai tichitadza kubatana sekutaura kwaita vana vangu kuti titi ngatibatane titi takadai tifambe zviri kuramba. pamusoro wadarisi inini ndini baba wemhuri tigaisana mhuri tiichengete. Saka tagara nemhuri isusu kubva mukuberekwa kwedu nekukura kwedu taisaziva zviro izvo taibatanidzwa kana kuti vabereki vedu vachitaurira kuti unobata zvakadai imwe munotawo zvakati tiyetisinapo. Taingogarawo tisingazivi kuti chii chiri kuitikawo mukati memusha mukugara tisingabatanidzwi bango vabereki. Pamusoro ndizo tibve pamhuri. Mhuri yakambouya tinga tiri kunamata tese tiribatsirana mukunamata. Tabva mukunamata vaingova kumuti tine dambudziko iri yatinaro. Izvo manzwa kutaura kuti baba wai inini hatinozoenda kwao nekuti havana izvo vaitibatsirana. Wakambonga waindidaidzwa kumboendawo mumasangano avo. Taenda mumasangano mavo handino kunzwa utsanangure dambudziko iri kunzi ndine zvakaitawo. Tibva tazoendazve kumarondera tizoenda nekuHarare, tibva tazoenda nekwamurehwa nawo wakwerawo tiri kutsvaga vari kutaura dambudziko ravo, asi hatino kunzwa izvo. Ndakazobatwawo kunzi baba mune shakaipa, asi apo takaenda kwamurehwa kuna vamwe nguva kunongedzwa baba imi mune zvinhu zvomuinazvo zviri kutambudza vana venyu. Zvino ndaimboedza kuti ndibatsiranewo nevapwere izvo ndiendawo navo machechi, ndizoenda navo kuchechi kwedu kwavari kuramba kuti hakuna rubatsiro ndiko wengu vari kuramba, asi ndinewo shungu dzekuti ndikwanise kuti ndivabatsirewo nekuti vari kutambudzika nekuti ndakabvira nawo kare waitambudzika ndine ndaimiririra. Zvino ndiri kutaura kuti kubva pamadzinza ehunde timowapo, asi pakuzonga pane zvaiitwa nevakuru ndizvo tisingaziba tese tiri panapa varume vakomanawo hatinobatanidzwa kuti mwana baba wedu kuti isusu zvataikura taibaidai tionawo vari kuitawo zvakadai zvakadai hatina. Kuzosvikira iko nazvino takaita kungonamata
Zvino ndiro chondiri kura mudanho. Asi baba tiri ipapo kaonai kuti wana wari kutaura kuti tiri kuitwa wakadzi handiti ndifunga nyaya yekuti izouye panapa sematauro vari kuita wakutaura zve10 years inguva yareba wari kutaura dambudziko iri nezera renyu imimi munobvira kuti yasadza meimwira mvura here mirara muinzwa mwana ari kuti ndiri kurarwa nenyoka, mumwe aiti ndaita nhumbu yabva, mumwe aiti murume akutiza mumba. Handiti 10 years nyaya iri kutaurwa, muri kubvira kuti yanyisadza meimwira mvura mirara. Muri kumboti iwo because kana takatarisa mhuri yese iyi ndimi kamabereka imi. Handiti inini pandiri panapa kana dai takagara mumba mwana akachema ari panze tese tinobuda tiri kumhanya kuti mwana asangana nei, hapana anombosara akagara. Saka imimi wana kana uri kutaura dambudziko ravo iri kuti wazosvike pano ndizowabatsira kusvika patiri nhasi, asi uri kutaura zve10 years. Pa10 years apa unotaura here kuti makamboungana zvamakaita izvi mukashaya chinofamba? Hamuna kana rimwe gore here ramakamboungana? Tiri kuungana kuti tifambe naidamugadzirwa kuti tifambe nevanini vangu zvino hatinenge takwanisa kuunganidzana bati tirifambawo 10 years. Handi zvanezuro kaizvi totaura zve10 years. Ndotenderwa here kupindura zvekutaura. Ngai nimbokweshana nawo. Muri kutaura zve10 years mamuri kungogadzirira 10 years kuti muzofambe. Nokuti dai kuti zvanzviri zvanezuro musi wabva panapa ka totokabva panapa last week. But pari kutaura zve10 years. Uyo akashayikirwa nawana vashanu tisingaverengi nhumbu dzakabva. Handiti makangogara muri obawa zukuru. Kuzi nyaya kutaurwa payari bakapa 10 years handidzi kutamba nadzo. Muri kungogadzirira kufamba. Udaenda nechikepe here kana kuti nendege. Ende kufamba kwachona kana dai vhiri muri kuenda kunga zvakaita maprofita abhadharisa. Kungosvika zvamuri panapa chakati muchipiwa muna mato musimuka moenda. Ndo pamuri kutora 10 years muchigadzira kuti mundoonana nemuprofita. Vanhu vanoti chii kana dai wakatarisa nyaya kana dai vhinari mwana. Handiti anouya kwauri otaura chinhu wouya kwauri izvizvi mukatarisa vamwe wakunda wenyu wairi muvarume. Nokuti murume angagarika nemukadzi wasi kurara naye, anotsvaga mukadzi wari kukwanisa kurara naye nokuti apa rudzingwa nenyoka. Handiti abva atora umwe mukadzi wari kukwanisa kuita naye bonde, mwana wenyu abva achetwa. Zviro kuti mwana arambwa chasara kutakura mabhegi kuuya papi? Kuuya pamba. Nokuti murume achati kana dai ndandiri nini mukadzi wangu achirara nenyoka ndichachengetera nyoka. Ndingafidha mukadzi kuti nyoka yoerara nemunhu akaguta. Tinoti ndoti maiyo mabhazi ari kufamba. Endai. Mubva maona mwana atakura bhegi kuti baba ndadzoka. Ndiri kurara nenyoka, ndiri kurara namupurwa, ndiri kurara nemi wacho baba wacho muri kuonekwawo futi muhope muri kuuyawo muri kudini? Muri kuitawo wana wacho nafuti wakadzi. Mubva magara 10 years makagara muri kugadzirira kufamba. Wana wako wari kurambwa uko, wazukuru uko wari kufa uko muri kungogadzirira kusvika ndazokudaidzaiwo pano muri kungogadzirira futi kufamba. Manzwa ava wataura uyu ataura vasikana wataura wakadumbirwa wanawo izvizvi pauri ipapapa wari kutoshandirwa wakatotota ipapa wakagara pauri ipapa chiri kutotsva izvozvo. Musi wakauya panapa kungoti mai vanga wasipo waitaura kuti dai mai vanga waripo tawabvisira hembe maona takatotota tiri kutoshandwa. Imi muri kugadzira 10 years. Saka toti ubaba wachona uripo here apa? Hapana ubaba. Nokuti mwana unofanira kuti mwana akasvika baba unofanira kutomhanya. Wangadai wari kuuya panapa wana wari kupupura kuti tatraya nababa zvaramba tibatsirei, kwete kuti baba wari kuramba. Wangadai wari kuuya panapa kuti changamire tibatsirei tamboedza nababa zvaramba. Ende chokwadi mudzinza zvirimo. Handidi kunyebera mudzinza kwese madzinza zvirimo. Hatidi kunyebera asi isei kamusoro pamwe chete muonekwawo kuti hamusimi makazviita makaberekwawo mudzinza zvirimo. Handimi makazviita ba. Manje mukatanga semunodududza wana unokunongedza kuti baba muri kuzviziva. Nekuti hamuna effort yamuri kuisa kuti wanangu zvinhu zvandizviziba izvi but ngatibatsirane. Imi mamusi kuisa manje simba iroro muri kungoti tiri kugadzirira 10 years. Mungadai pautatu hwenyu sana baba muri kumboti makambofamba muri pamwe chete. Handiti tikanzwa zvakati ndozvatiri kugadzirisa kuti tigadzirise. But hamunobvira mambofamba makaita utatu hwenyu kudai izvo. Ndini ndatokuunganidzai nhasi.
Saka toti imi ndimi mukomana mukuru. Anditi maitei isi tinoziva kuti mumusha baba wakafa, mukomana mukuru ndiye anopiwa tsvimbo dzababa, ndiye anosara ari baba. Kana zvikanzi baba aripi toti uyu ari apa. Saka pana zvamuri kuita, waning'ina wenyu, wana wenyu, wazukuru wenyu waringochema kuti sekuru. Anogona pane nyaya. Ndimi munhu mukuru todini. Taurisai. Chokwadi vanopomera kuti ndine mabasa akaita, asi kuti ndizozivo nekuti abva vakongo vari kuuyawo kwandiri vakauya vati mimi baba tirizuva rimwe mutakafamba takazwa kuti ndimi mune nyoka dzirikutitambudza, ndimi mune zibobobo, mune mishonga yerugara mudanga, vari kutitaurirawo kuinziburitsai aitidzidzisanamudise mishonga yacho iyoyo yetiinayo vaitodaidziva kuti aiweni nokuri kukonzwa nekutambudzika tishoya kwamuri kanga tafa mutive izvozvo muri kupedza uwena wedu mazivo mumavhiki ndiko kutaura kwanisa kuboitawo ikoko. Aiwa, maita zvakanaka baba, mashupenyu ndamafarire kuti muda kubatsirwa. Muda kubatsirwa nditi mauya kuti tizokubatsirai semhuri, maita zvakanaka. Saka zvatoda kuita, toda kuti tirebese dare renyu, tichazonyatsa kurizeya kana mabva kundobatsirwa. Toda kuti musimuke mupinde umba umo. Handitika mapinda umba umo, zvamunoziva bvumai, zvamusingazive musabvume. Muri mwana wakaberekwa. Handitika pamwe pane zvakaitwa musati maberekwa, munoti zvandiziviwe. Zvamunoziva bvumai. Asi chatoda kuti tisimbisane ndechekuti mukapika pamberi pedare kuti handizvizivi, mukatumo zvozonzi munozviziva. Isusu matare edu tisinotendedzwa kutonga huroyi, nekuti ndikakunongedza kuti baba Nyandowe muri muroyi, munofanira kuburitsa nyoka yamunoroya nayo. Handitika ndapuruvha uroyi hwenyu. Asi kumatare kwana Meja Siriruka hazvitenderwa, hazviko. Wozva anoshandisa mutemo wevarungu. Saka imimi kana mati muda kubatsirwa, mekusha zvataurwa mukati umu, muchabvuma zvamunoziya, zvamusingazivi musabvume. Handitika asi ndandichikurudzira chaizvo kuti zvamunoziva bvumai kuti mubatsirwe, tisunungure vanavo. Kwete kuti zvamunoziva muramba. Tinoziva kuti kukura kwatakaita kana mukabvunza vana Soro Jena vari panapa wazhinji wacho, kudhara wanga usingangokuri uri munhu, waitotsvagawo kako kanokusimbisa kaonoisa pasaidi. Asi kekuzvisimbisa kaya kanozopidiguka mangwana kuita zvimwe zvinhu. Ndoda kuti muzive musati mapinda umu. Handitika munogona kundopiwa mushonga weraki chaiwo. Mushonga weraki kazhinji ndonopesera wakumubobobo. Matongira tinoita isusu matarana nenguva yatatonga matare. Mushonga weraki unopesera wamubobobo ukashanduka. Ndiko zvinondoperera. Saka ndoda kuti mupinde mukati umu. Handitika munzwa zvichataurwa mukati umu. Zvamunoziva bvumai, zvamusingazivi musadini, musabvuma. Mapedza ndopachanasa kuzoisa dare renyu, tauda uchikubatsirai. Nekuti kuti dare rino rashanda, chada kunzwa kubva kuvasikana ava. Kuti anovarume uyu hapasisina. Takushirira nevarume chaivo chaivo kauya vachibvisa pfuma. Tobva taziva kuti dare radini rashanda. Hatitoda kunzwa kubva kune umwe munhu ba. Tinofanira kuda kunzwa kune ava vari kuti tiri kurarwa. Hatichasangani nazvo ba. Takushirira nevarume vedu vakwashayikwa Nyandowe chaivo chaivo. Tobva taziva kuti dare radini rashanda. Wari wakomanawo vari kurarawo nevakadzi ava. Wakazowana mukadzi chaiye magetsi aenda. Takunzwawo kuti wamitisa. Tobva taziva kuti aiwa mukono wadini watunga churu. Ndozvatiri kuda. Saka handizivi mumba mamagadzirwa here mumba kana mine zvokutaura dare. Ya murereni. Mare shoma patoda kutaura pa. Akunoda kutaura ndofunga ngati udire pachena pakutsanangura maita muguru kune umwe neumwe apa kupinda vari kuita mukati. Kuitarisa nayo yachakuraona kuti inokodzerana mukati macho munonyatsa kuzviti teerere pane mataurire mukuvata uku. Ndofunga pakubuda kwemo zvinenge zvane mutsauko. Ndiwezve pamusoro ndinokumbirawo kuti iwo baba mwoyo wavo nepfungwa dzavo vari kuda here semunhu wechechi kuti wakwanise kupinda mubaba. watinoda kubatsirwa. Watinoda kubatsirwa. Saka isisu semunhu ada kubatsirwa tipe option. Kana uya pana parutiwa udini kubatsirwa. Saka ngawasimuka wapinde umba. Saka kuti vakumbire kuti vanoda here
muri kuramba achita sei pinde mukati mudzidziswa ozogadzirisa uma muna mushonga wamuri kupiwa umu kungotsanangurirwa zviri kunetsai handiti ka amene ndamuudza kuti pane madzibaba apa ndimi ehe handifungi kuti pane chingakanganisa kuchechi kwenyu kungondopinda umu motsanangurirwa matsanangurirwa muchabuda pano muti patsananguro tochiona kuti tofamba sei tambotaura hedu ndichitaura nawo mufoni ndaandichitowataura kuti inini ndinona mari asi kukanzi nhasi kwira mumutumu mwana apore ndinokwira saka ndaandichiwa kuvimbisa kuti ngatiite zviri kutaurwa zuva ranhasi mwana akati ndabayiwa nemunzwa ngatitumbure tozoushaya munzwa wacho mwana ozopupura kuti ndakambotumbura munzwa nababa ndikaushayiwa mambo chindibatsirai saka nhasi aiwa chero kukanzi ngatikwire mumutumu wana wapore ngatikwirei chakasimgai watungamire